Ndikundire pachena nonzani lazima tauni wayashedza kutaura izataura kusamunhu ini nyaya yakusimara mabhuya saka kurumanga sina kuti pachena saka ndakazosvika paudiwa pakuru wapo wakuporo Samuel rakanzi chii havasi kutsanangura nyaya yavo munabudima pachena ndizvozvo vanhu vari pabanzi vaindire pachena freda ichokwadi taurisai mukuru ichokwadi ndakavapa goko rizviri ndee yacho ndee kubva tabva kudare kuno kumatiedza tsakani atakakora muchikonetsa ichanetsa kumba ndofunga sedare makatitonga paya ndakanoita sezviro zvakukareva ndakanobhadhara mbudzi ndakanopa mudzimai mari ndianga akuchengeta mari nyaya yakazotangira pakudaiso ndoshanda kufunda paado pakawakutanga kuwakwakuswa 27 aga saka ndairarako ndichiwakapo ndichidzoka kumba ndichidii saka rari wedzei ndakazoti madzimai nguva yafamba ndakuda mari yefedaiso kanzi apa mari yamukandipa here mari yasara mumba ya180 saka ya180 akatoita sei toda kurima ndakudzokera uchi kubasa zvishuwa ndakaramba tichishanda ndazodzoka zvekare ndakati onai 15 September apana ndikuda mari yezvanzi hazvikanetsi zvekuti muri kuda mari yefedaiza chingotengesa chibage chinomba munomu yenyu mutenge fedaiza ini yangu ndonorimira kumba kwedu chikonzero ndechei tofunga hatina kunyatsobudirana pachena ini ndakabva ndasumuka ubva ndaita pana baba bva ndanotaura ndabva pana baba kanditaita zvakanaka ndoudza sadombo zveshuwa sadombo ndakanomuudza sadombo ndanomuudza ndakaita rutatu ndichienda ukazotaura ine yangu sadombo achiti andakwenda rwechitatu akabva aenda zveshuwa bhata zveshuwa ndakuda vataura semudaro zveshuwa vakabvaita vakabva kuda sadombo ndakaona kuti nyaya yangu yakaramba ichingoverengera amai vakaita huku dzavo kumba andaudzwa kuti vaita huku kumba dzekuchengeta dzemabhureya ndaitoendawo ndichitobva kubasa ndichitongoita huku dzavo iyo vaendawo kubasa everything ndichengeswa kati kwahuku everything ndaitotengesawo ndichitodzoka kumba asi ndakazonzwa shoko rako dzimini handichauyi kumba ndakugara ndine mukadzi kupi kwandinogara kuita kwandofawo saka ini zvakatondishamisawo kuti ndinogonzi ndakugara ndomwe mukadzi kuti imi kumba ndichienda sabhuku akatombofonera naandofa wacho asabhuku akatouya kumunda kwaandofa kwacho kandaiwana asabhuku akatonditsanangura kuti ko nyaya dzakamira sei zvishuwa takavatsanangura ndakawaonesa ndakati ambudzi ndakabhadhara magariro edu asosososho ndakabva ndazogara saka chakazokonesa kuti ndizopa amai ava kugorodeshe chaiso ndakazoona kuti sadomboya ndaipa nyaya dzangu haana kundifambisira nyaya ndakazotorawo shamwari yangu ndiya ndikazoenda naye kuna ambu ndaenda kuna ambu yanatezera ndakanotaura ndikati amai ndauyawo nenyaya yangu ndakatanga kusvikira kuna mwambwe saka zvazvinoita ndezvekuti taurai tizwe nyaya bvatataura zvikanzi hamunoyamese musemani zvishuwa takabva taenda tese musemani taenda tese musemani nini handikatora shamwari yanguye ndakasvikira tezvara variko naambu yavariko bvawazotora vamwe panekiso kuti tese titaure nyaya zvishuwa takataura nyaya si pakati pekutaura nyaya yakuda kuenda kunopera ndofunga mumwe wangu akazosvika pakutsanangura kuti inini ndichaona zvandichaita kuti ndizvipedze kuti nyaya yacho tese ipere pamberi pani pawabereki isu takabva tangoonekwa neshamwari yangu aripo akafamba naye kuti tinonzwa nyaya takabva tasvikawo kumba akanotsanangura wabereki vakati kana zvino wataura shoko iroro pamberi pewabereki wavo kumba zvino muchagarisana here zvakanaka uye zvichatsaimoni maramba muchingeta se muchingonetsana zvishuwa ndakabva ndatora mukoro pandaita se patarapa ndizvo ramai baba kubva ndabva kuno kuti ndigadzirekudzireeka zvakanaka wasvika ndiwo kumabva handiti ungotionerera kudare nasabhuku vako nesabhuku wacho ndidevenza kuti inini kumba kwakani wachina ini mbaketi kuti wako kuti andomboda kwaona pano pabhosi sako seyazotara kudare kuti demunina vasina kuira dare ndaida kuti andini saka hai ndogara nemunhu akadai handombokwanisa baba wakabva kuda baba vaunogara kuna kwandopavaigara kana kudaziva kuti vana vari kudzirei vanga vasingazive zvisinzi ndaitoshanda kuti vana vari kudzira chii kwakuda kuna bhinzi nini kubasa kwako nanadzikomba wake
mombe dzandikatsenga dzakabva dzaitombokwatezva zvisiri ngoro zvokutaa kuti inini ndakatoda kuzvifudze pavanhu ndakudaro watinyepa sezvidetsi inini ndaitodza nditonouza sabhuku mambiri akata nyaya yemurumangu achagara kumba sabhuku mandika nyaya iri kwamambo saka inini kufona ikusa kwamambo ndokanga kufona ndauza kuti baba vachagara kamba ikusa kwamambo akazouya ini usiku ndikuvatakurana nayo vavarezvorumekedza kuti ndinogara apapo kwapena kwachezvara zvakanatsanangura kokena ndikese handizvizivi saka inini yoba ndikazopiwa bhuku rochiuya kumba kwedu kwangwatara kuti tichaenda kunowirana kumberi neshamwari yavo yake akayanangira angakati aya nyaya ikora kunyaya dzochigona nedzokunesana dzekuti murume akatama kamba saka tichaenda kumberi tozofonera yevabereki kuti nyaya yakinge daipedza sei ndakazoona bhuku raku yashamwari ati akundidanzi nandine murume nyashada ko inini ndindoendesere bhuku wabereki wangu zvivanzi apedza renyauraa kuti inini ndimunoendesere kuti ndimwarangu mari yacho muna here amai nani dzorerei bambo mukadzi newenyu nomuda ha hamuchada chocha chokwadi sadomboyi ari kuti wakutaura hoya kuno it's all right Alright, vakaziva kuda tezvara vachiedza kutaurwa nyaya yenjira. shamwari yavo Pane anza vakandowana kutaurwa natezvara namai pane anza nekungu. Nyari shamwari nimashedzwa pamakaendesa mari ingwana nguroora makaendesa mari kwatezvara kuchitumwa nemurume maendesa bhukuromuchinzi muyani akanga akupa chigaro chipi chokuti muendese bhukuromu chaudombo chidombo wacho usina kuendesa mari ukagona kuendesa dhora ndizvozve Maurisa tumbiwe kuendesa mari makaendesa mari kwatezvaro kwamanzi nhasi noti kana munhu chipuwa udombo vanhu vese muri munhu unotopuwa pfuma yekuendesa kwatezvaro ndo unonzi udombo asi ukaona uchipuwa dhora ikuratidza kuti hausi dombo ava vakapuwa dhora muri chii apo muri chii muri shamwari yake here kana muri dombo panguva iyoyo inei muri chii udombo unyowani ha udombo unyowani nokuramba ipa shereni sadombo handi makapuwa shereni chiriendese kwamaifanwa kuriendesa handisi kuruziva mubva mataura mazwi amangataura pamakapa munhu shere Kugamba ini toikwasha. vari kuendesa vanze vatozovanzikwatizo tambira yamai enda nyaya domba ndo zvazvinofanwa kuita here sadombo angafanwa kuisa kunani uri shamwari hausi sadombo here mudzorerei mari sumuka pamwe pacho musapinde munyaya dzamusiri zvinhu zvinongoda kufamba kana vanhu vachirambana ngavarambane pachavo motsvaga sadombo chaichai hatisi kurambidza kuramba but kuti shamwarika mangwana makataurirana shamwari yako inosvika here pamba kuzodya sadza inonwa here mvura pamba pani pako inoita here wezvini ndingoramba ndakachengeta shona inoti meso akaona nahochi ukama vanhu vanogona kunyangetedzana ka moona mukadzi yaringoita mimba wadhize murume mumwe chete kasi vakarambana iwe mukuru endai motora chigaro chenyu chengamatora chewe mozotora neshamwari yenyu makuenda kumba siyai avarambane vega mazvimuzwisaka muri shamwari torai roho yenyu ushamwari hurambe huripo kuti mugone kupakurirwa mangwana sumuka yenyu iwe shamwari ramba mukadzi wako ndiwo kuramba nemwoyo wako
Andizvo Sadombo kwa hapo na sari pere Sadombo. Anzikunzwa ine? Apa akatofundika paneno. Akutaura chokwadi manje. Anza hapo Sadombo. Chiramba mukadzi wako wega. Wauya nani sisi? Iwo wauya nani? Vari kuti baba wako. Warapa. Chipa mudzimai wako. Uchimupa ndinoziya. Ndachikumbira. Ndinochikumbira. Baba munechokutaura here pamhuri yenyu? Taurai. Tenderai taurai. What is it? Chasa kuno amai. Chasa ingo. Alright baba, ndazvinzwa. Namai, muone muri yakaende. Wakatengesa hwani tinenge tine mombe dzitatu, wakatengesa hwani nemwana wayo, vakasiyana mari, baba nemwana womukomana, hanango tina mombe kana mushakwedi. Alright, isusu ngatingoitai baba maita basa kasi tatirega tingopa mukana vana venyu vataurira nai pamwe vachitopa vakuru nyaya vanobva vazorasika. Itai mukadzi wako ndiye Ine zvapa nishaka akufunga batagara pakwana zvinani kuti tisiyane mumwe chiro ondishava bofu ende munopa vamauya nawo handakunzwa chavarambirweni ndangonzwa kunzi apa tipata pakwana hanzoti pati pacho amai handi makapawa kupuro kumba saka mamuchingori expecta rinouya handiti chataramba kuda kupinza mumwe munhu mukati mune zvamakashanda mese ka chiendai kumba munonyora zvamakashanda mese mudzoka mudare munomu swa 6 swa 7 sorry swa 7 mudzoka mudare munomu mugovana zvinhu zvenyu zvipamutemo musazorima nokuti marambwa chiregai kurima mumusha mani mavo makuenda kumusha zvinhu zvenyika pane zvechikadzi munofanira kubvisa zvamunozoti zvechikadzi mambo zvinhu zvangu zvingadhistroyiwa munobvisa motakura moita se mozodzoka mudare muno muchigovana nyorai zvese zvamunofungidza zvinokatengeswa nemurume aida kuti advantage nokuti maenda kumusha kwenyu nokuti sudare redu takavhara kwenguva yakareba mozvoka mudare zva 7 babata kusunungurai Amai, ava vadzina chifa ende munonyora zvinhu zvese zvamukashanda nemurume wenyu ngavaende vanonyora kana pano zvinhu zvaachazobvisa achizengesa zvinowanira mudare imini amaende munonyora aya vana apa isusu hatata kutanga kugova zvinhu kana wakapa baba wako dziri dzenyu amai vanongonyora baba imi musazotengesa nokuti isusu tinokusungai aiwa ini handisida kutaura izvozvo handisi kugova property endai munonyora makasununguka amai
pamusoro imamo ndoda kuti ndijekese dadese aiwa tisina kujekesa aiwa panyaya iyo emombe aiwa isu tongwa nhasi machengetero atinoita zvino aiwa kana minyina aiwa ndatitikafana kuti ndakatora zvinhu nemababa zvinogara kujenara kana zvikashanda mababa ndokopumurira nemashanda kwandashanda ngori ndokopumurira alright esinyaya kuti ndangahwadisa ini ndazvinzwa zvautari ndazvinzwa kasi ndapa mukana waka mese muri vairi ende munyora zvamukaita sei nyora avani nyora endai henyu mama katuwa munouya nawo kweona kuita defense ati nhasi hatisogova property asi kana muda kuti tigoveuka ndiri kufungidza zvakanaka ka tive tapedza nazvo nhasi nokuti dare tini takavhara endai panze apa mokwirwa munhu mupurisa udo kubatsira kukwira dare rinokuchipirai dare muri pano pakudhara hana kufamba mobva mapidza nyaya nhasi munhu kwaamai vake munhu kwaamai vake makabata zvinhu zvani zvake endai muita nyaya iyoyo amai nokuti uyu murume uyu kauyu hamutrust kaimi kasi ndo wamukada endai henyu